Mwamuri kuona hurumende iri kuisa mese mukaenda nematoilet, every toilet mune condom. Ukaenda nepamusoro pemalights kune condom everywhere. Makondom evarume evakadzi zvese zviriko. Musangoti pese pese Jadabu wasiya mwana apo, Jadabu wasiya mwana apo, Jadabu wasiya mwana, Jadabu wasiya mwana. Ndofunga tapika kuti ndichataura chokwadi. Ndinokumbira kuti baba wataure chokwadi. David blood brother yake murubanzwa. Mai umwe baba umwe, matimbira madzisekuru. Zvokuti dai foni yangu isina udzima ndakupai audio yandakatanga kutaura nawo awa. Saka apa ndoda kutotaura chokwadi kuti apa sorry henyu. Taurai vanhu chokwadi kana dai iri hama yako kana paine musiri kuda zvinhu zvake, mambo anogona kutsvaga imwe nzira yekuti zvoitwa sei semarambiro amakangomuita akangowigwa nestate kuchikurubi. Saka chokwadi chinenge chakangonaka. Mai wenyu angasiri munhu chii? Angasi munhu kwaiba. Angasi munhu kwaiba. Angasi munhu kwaiba. Waitikopa zvaita wakadzi waichiti murume anga warorwa ozodzinga murume odai. Gurupu raidaro racho. Saka ndizvaita. Membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko. Musinzaro kuveruji. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Zvese chande zvechokwadi. Zvachatara ndezvechokwadi. Ndikanyapa chabatwa nemhosva. Ndikanyapa chabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsira wangu. Mwari ari mubatsira wangu. Sasa nikukudzana nikukudzana. Pamusoro iwe dare. Pamusoro yechangamira. Nini ndine imba yangu kuFesto. Ndinonzi Taurai Mangara. Saka takagara nemukomana ainzi David Chinembiri achiloja pamba pedu. Takagara naye nguva yakareba. Hatina kana chatakambokanganisana naye. Saka pakazosvika nguva yandakazouya kwaHonde uko kumba kweikoko ndichinzwa kuti mukomana anga ari panapo uyu pamba pangu ipapapo akasungwa akaenda kuchikurubi. Saka mukomana akusungwa kwaakaita achibva azonzi ashaika. Saka tikati ashaika hino ko zvinhu zvake zviri mumba toita sei? Ndakabva ndaenda kumapurisa. Mapurisa obva ati chichaga ichi hama dzemunhu uyu, nekuti nyaya dzakadai isusu tinoti tsvagai hama, then nyaya dzakadai dzinoperera kune madzishe. Tikati aya pakanaka. Saka ndakaisa effort yekuti nditsvage kuti hama dzake ndedzipi. Ndobva ndataurwa kunzi ane mutwini wake anonzi Shadrack anogara kumhiri kwaNhingoko kuGatsu. Ndakaenda kuGatsu ikokoko ndichibva ndanomuona, asi chakandishamisa ngechekuti mutwini uya akatotanga kutopopota achibva atotanga kutondidzingirira ipo papo ndanitori nemuzukuru nemumwe mwana. Tikati aiwa zvenyaya zvamakutoita kunga tisu takauraya Devhi wacho kana kuti tine chekuita naDevhi wacho. Isu chedu kwakanga kungomupawo pekugara. Saka tiri pakugadzirisana nenhingi nemutwini wake yava ndo paakabva anzi ashaika futi mutwini wacho anga achitorwarawo. Asi mutwini uyu angataura kuti inini munhu uyu handitori zvinhu zvake nekuti kana iye wacho handina kutomuwiga. Ndo zvaakatitaurira. Iye mutwini wangu iyeyo kuchikurubhiko koko handina kutomuwiga. Tikati idzi dzanyaya dzemumusha menyu hazvinei nesuba izvo zvamaakutitaurira. Isu chatauyira panapa ndechekuti imimi mutore zvinhu zvechinyi zvehama yenyu ndo zviripo. Akati ende handisini ndegaba, ndine imwe brother yangu futi iri kupi? Iri kwaNhingoko kwambana uko anonzi Willard. Hanti muri kuona ndo patakabata izwi iroro rekuti Willard. Saka ndakaisa effort yekuti nditsvage Willard iyeye. Ndobva ndazoona nhamba. Mazuva ano nhamba kaunongodziona unosecha uchitsvaga. Ndobva ndadziona. Saka ndakambotaura na baba ivava.
ndichitaura nenhau iyoyo kuti tine zvinhu zvechinyi chehama yenyu, asi mhinduro yawakandipawo ndeyekuratidza kuti zvinhu zvacho havasi kutodini futi kungofanana nemutwini wavo vari kungotaurawo the same thing kuti havasi kuda. Saka inini ndabva ndati saka zvinhu ndoisepi zvinhu zvehama yenyu iyi, watowawo mutoro mumusha mangu. Ndikati aiwa ini regai ndimhanyewo kwamambo, ndofunga ndokungatokwanise kuti kundibetsere ini. Dai kwanga kuri kuti handirespekti zvinhu zvemunhu ndingadai ndangozvitoro ndorasa murwizi, asi nenyaya yekuti ndoziyawo chiwanhu zvinhu zvemunhu hazviri sei hazvingoraswi. Saka ndo pandakachiuya kuna mambo ndikati wedu wee ndibetserewo, ndo nyaya yangu. Ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa. Ndamira pamberi pedare mambo Mutasa. Zvese zvachana ndezvechokwadi. Zvese zvachataura ngezvechokwadi. Ndikanyamba chabatwa nemhosva. Ndikanyamba chabatwa nemhosva. Mwari arimubatsira wangu. Mwari ngatibatsira. Wakwidza izvo. Idzo ichokwadi. Ini ndaane makore sikagari nawo ba. Vanhu ava takabarwa indiwo ndinokama nawo ngepamusana pamai pobarwa namai umwe indozi Chinembi. Ukuzi David Chinembi uya asi David Chinembi wakazi David Matimbira. Kashipa kazi Matimbira kana pepa pandakauya kusondora pepa ndakaona bhuku makanyorwa David Matimbira asi David Chinembi ba. Ma twins first born wakazi Matimbira. Ini ndi Chinembi. Ukama wedu pakubarwa nani na mai. Okay, right. Ndapazwa. Muri wana wa mai umwe chete. Asi hamusi wana wa baba umwe chete. Ndo pane nyaya. Saka ipapo you are right. Because iwewe na Chinembi, iwewe uri Chinembi ranizi. Umwe wacho ndi Matimbira. Takutarisa panyaya ropa nedzinza. Madzinza enyu akatodii. Akatosiyana. Iwe haukwanisi kutora zvinhu zvani zvamatimbira kuendesa kwani kwa Chinembi. Asi nyaya iri apa ndekuti I want to know something. Iwewe uri kutaura here kuti mai wako mumwe chete nemukomana uyu, handiti? Asi hauzivi dzimwe hama dzamai avo? Hama dziripo. Hama dziriko? Wanasisi wamai wako kana hanzvadzi dzamai wako? Hamudzizivi? Toziya. Wanasekuru hawako? Wariko. Wariko. Saka chiri kuita kuti vanhu vese ava vasabatana kuti vaende kutora hembe dzemunhu. Chii? Maiwirirana naye here munhu? Iwe wanga usikawirirana naye? Inini wakabva namai. Hanzve? Wakabva namai. I understand. Ndasikashawirani. Kuti iwewe naye iwe wakabarwawo kumai vaenda kobarawo uko futi ndiko akazobara uyu. Ukuzofira chikurubu. Wakabarwawo matwins wari tu. Ini ndakazotera masure. Saka wese wari tu wafa. Wafa asi mutwini wake naye wafa. Andizvo. Saka pane nyaya yangu ini iri kuti iwewe kuhama dzamai. Andizvo. Mai anga asina muningi anga asina hanzvadzi. Unadzo. Anadzo. Wanasekuru hawako here? Wariko. Saka sei wanasekuru wasi kunotora zvinhu zvemuzukuru izvi? Aiwa, kana kuti ipapo mai wako atakanobara matwinzo akabara nani? Namatimbira. Kwamatimbira hakuna vanhu here? Wariko. Sei wasi kuuya kutora zvinhu zvemwana wavo? Sei wari kuramba kuuya kutora zvinhu zvemwana wavo? Iwe wachiziva kuti mwana wedu ndiye akabara namai ava, wakabara mwana uyu. Chizwai manje. Nyaya iripo cheka. Wakabarwa matwinika. Uyu kushayikwa hana mwana. Anobara mwana zve. Mutwini wake wacho yaigara naye. Ndo kwakaenda wakarambiwa zve. Mutwini mukadzi wacho anga aripo nevanhu vacho vese pakasvika awa zve. Ukataura. Saka vanhu vacho aripo. Kufa kwemujoni kamba inovharwa. Muri yese iripo. Ini handisudi nemhosva aba. Muri yese iripo. Asi iwe tinoti uchitibatsire. Handiri kuona. Iwe basa rako iwewe kutibatsira kuidentifya hama chaidzo dzemufu. Alright, munhu uyu pakafa uyu anga aine mukadzi? Anga asina. Anga asina. Yanga iri chimborume? Hapana chazvizive. Toti chike pane nyaya kuti anga aine mukadzi? Anga asina.
anga asina mukadzi saka aingorarama ega kana mwana anga asina. right, meaning kuti ko mutwini wake anga ine wana Mutwini wake inini kumuzivawo kwangu kwandaita kuenda kumba kwakeka, asi matauriro avakaita anofanira kunge aine chiyo, ane mhuri yakewo, ane mhuri yake, asi uyu anga asina. right. Inini chandiri kuita ndechekuti ndiri kuona kuti papa ine bad blood between matwins ari two. Dai mukomana yakasiya imba nemota mbiri mukadai muruti mukomana ndaisikatori aiwa kuti isusu imi hamaitora kuti mimi hamaitora aimbanya uyu munhu anga asina mukadzi anga asina wana handiti tiri kuti aizotora imba nemota mbiri idzi aishaikwa ndiani asikashaiki asikashaiki aiwa ndiyo kuti mukoma wake mutwini wake aitora izwe mutwini wakafa apazina wakazofa mai manje akafa mai manje but umba inenge iripo nemota asi tatiipa nemotokari zviripo zvinoda munhu unotora hama unofanira kunga unotora zvinhu izvi ndiani zvaitorwa ngewana wemutwini wacho nemukadzi zvaitorwa nowana wechi wemutwini kana kuti sekuru wani wacho kana kuti mai wani wacho mai wakanga akazvarwa ega ero wana maini namaikuru waripi wana maini namaikuru waripi wariko ko murume wacho baba wake uyu anga akazvarwa futi ari ega baba wake kubara matwinzi uyu kubara matwinzi matimbira akabara vanhu tu ava matimbira aise nemwe amai mirai ndofunga tapika kuti ndichataura chokwadi. Ndinokumbira kuti baba wataure chokwadi. David blood brother yake murubanzwa mai umwe baba umwe matimbira madzisekuru zvokuti dai foni yangu isina udzima ndakupai audio yandakatanga kutaura nawo ava wachindiudza kuti David zveshuwa ibrother yani yangu mai umwe baba umwe, asi David akazotizana mai nekusawirirana kwawo handiti mufamily mavo. Inini ndikasara nababa ndikachengeta baba wakafa ndikazowiga ndega chichi. Akataura zvakawanda, audio yakadi yakareba handi mununzwa. Saka apa ndoda kutotaura chokwadi kuti apa sorry henyu taurai vanhu chokwadi. Kana dai iri hama yako kana paine musiri kuda zvinhu zvake mambo anogona kutsvaga imwe nzira yekuti zvoitwa sei semarambiro amakangomuita akangowigwa nestate kuchikurugi. Saka chokwadi chinenge chakangonaka. aiwa mona ndosaka ndikutsvaga akamona ndosaka ndati ngatitsvage kuti nyaya iri pari. Akamukona kuti uyu mwana wamai wake uyu na baba wake. Aiwa ngatimbosiye hedu baba mununzwa, ngatimbosiyani baba tomboti mwana wani wamai wake uyu handiti. Asi mwana wamai wake uyu akapiwa paupers burial kuchikurubi, akawigwa nemabhanditi handiti. Ndo zviri kurakidzwa kuti mumhuri umu hamuna kubvira makamira zvakanaka ba. Mei ndimutsanangure chokwadi. Taurai chokwadi. Chokwadi chiripo ka. Baba wangu ini akari munyasarandi. Baba wenyu munyasarandi. Munyasarandi. Yewe uri munyasarandi kana baba wako uri munyasarandi newe uri munyasarandi. Uroorana kwako zvakafamba sei? Isati tisi hanzve. Tokura tiripo tese hanzve. Takura. Tichikura isusu takura. Vanhu ane zvitupa. Akomana wangu akatana mino zvakatana namaiyo. Wabva senemwe ichizwa ika kana baba wacho atizisi chioneka izwa atisona zoza mbe usanimisa baida kumisa iwe iwe wati wakomana wakazvarwa uchiona kukura matwinzi aiwa indi mudoko izwazvo kuteerera zvorutaura wati iwe baba wako munyasara handiti akakuzvara kubvaisa zita rako muchitupa muzita rani rake handiti. Asi wakomana awa namai hamene zvawakataurirana ndinduchaichauzwa mira baba mai newakomana awa hamene zvawakataurirana zvakazoita kuti uyu aiswe muzita rani
rana sekuru. Azvishamisi babambo izvo. Tine makesi akawanda evanhu vari kushandisa mazita asiri ani. Pamwe pacho vanhu anoshaya munhu anotoresa munhu chitupa wopedzisira akuenda kuzi hako shamwa nditoresa hako chitupa nezita rani. Kune vanhu vakawanda vari kuzwana mutasa ivo vari wana matenga mbiri. Kune vanhu vakawanda vari kuzwana muchira hondo munonzwa ivo vari wana chitembwe. Just because atoreswa chitupa nani nachitembwe nekuti anga asina zvekuita hapasina chakwanisa kumumirira chitembwe obva wamumirira. Saka iwo the fact yekuti baba wako anga ari munyasarani, baba wako anga ari alien, baba wako ari alien anga asikakwanisi kutoresa mwana chitupa zvarwa muno muZimbabwe. Baba wako ndiye akanohwandana natezvara kuti vana tezvara chitoresa henyu iwo chitoresa wana muzita rako kuti tiavoid hassle. Asi izvozvo hazvina kuchinja kuti mwana ange wako kana kuti uyu mwana ndiye wauyu. Ukama hwenyu hauna kugurwa nenyaya yekuti uyu aita sei. Ida kutaura ini nguva yehondo chii chakaitika muno mamundorikanda muno same father wana baba wedu, same mother wana baba wedu, asi muna nandorikanda wane zvitupa zvakazi ndorikanda, wamwe wane zvitupa zvakazi Mangai, wamwe wane zvitupa zvakazi Mutasa. Asi same mother, same father. Why? Zvinhu zvakakonzereswa nenguva yehondo. Kuti hondo kuchitsvagwa wana Mutasa, iwe ichitoresa kuti Mangai wasaziva kuti uri Mutasa, iwe ichitoresa kuti ndorikanda wasaziva kuti uri Mutasa. Asi izvo hazvina kureva kuti Mangai na ndorikanda hasi mabrothers. Mabrothers nanhasi Mangai naMutasa they are brothers. Hazvichinji anything. Saka iwo zvokuti watimburwa uyo iwewe anditi hazvichinji ukama hwani wenyu, asi macircumstances akakonzeresa kuti chii uyu azozi chimbotora zita iri iwe chimbotora zita iri. Pane zvinenge zvakaitika zvekuseva situation panguva ipi, asi hazvinogura chii, hazvinogura ukama titesa titi. Saka haurambi hama yavo nenyaya yesenema. Iwo rutana wega kuti mwana wamai wangu anditi, asi chekuti kana zvokuti baba hasiye hazvina problem, asi the fact yekuti mai akatakura iwo 9 months ndiye akatakura futi uyu 9 months, it means you are related. Ihama yako chaiyo, ihama yako chaiyo, asi chiripo ndechekuti hauchairasi nekuti iwewe uri wababa uri weuko. Ayo koshesa mai, unonzwa, koshesa mai vakazvara chii imimi mese andizvo. Asi iwo chaunofanira kuita iwo kuchibatsira manje kuti nini aiwa ni munin'ina wangu uyu andizva, asi paukama hwedzinza andizvo ichi handichakwanisi kuchipindira bai chakupindirwa nanhingi uya wouya apa iwewo apa mobatsirana, then nyaya yoita sei, nyaya yopera. Iwe ukabva wapinda mujaya ndinayo mudhe kuti anditodi kuzwa ndizvo ayo mai wako anokutonga iwe. Aunozwa mai wako iwe anokutonga kuti waramba chii, waramba mwana wangu waunoziya munin'ina wako andizvo mukoma andizvo. Saka iwewe izwa uta kuti baba wako ndiwo akazonyenga mai ava, wakomana ava mai wavo baba wavo anyenga kare, ndizvo urutaura inini awakuru kuneni ndizvo ndikutaura awa ndiwo wakuru inini ndidoko maswema ndiye second born. Izwazvo uruza rutaura iwe baba wako unomuziya here, baba wako unomuziya, baba wakomana wavo unomuziya kana ari baba wangu kwa zimwe ndi baba wangu andisiya asi sati dzimwe nguva isikona kuti baba musatipedzere pane nyaya yakazoitika ndikutsanangurire yakazoitika musatipedzere nguva yani mutsanangurire nyaya yakati baba wenyu munomuziva here, wangu ndomuziya, baba womukomana we munomuziva here. ina ndizika nari baba wangu andisi kuti pane nyaya yakazoitika mumasure macho chitaura nyaya chakaitika wayo chakazoitika ka baba wayo akadini, baba wayo wakapenjenwa anzve apenjenwa wakauya akagara paumba agara makore akawanda aimbodzoka kuenda wasenza futi ozibva azogumisiwa akudzingwa paumba anzve odzingwa bai ndati achibva paumba angaudzingwa paumba nani, angaudzingwa paumba ndimhaiyo nawakomana reason
wanga chidzingirwei kwazi wasiba ubva kure wasiba boye pani papana taura chokwadi ubva kure hazvibvi iwe ndikakuitisa nhumbu weza ndiri kuzambia kana uchiba the bottom line ndekuti ndakuitisa nhumbu saka zvokuti azi ndinobva kupi hazvina basa ndikazosumuka the bottom line ndekuti akaitisa nhumbu uyu munhu ndiani ndikazosumuka inini ndikuona nezii kuitika ndikatera hanzadzi dzacho dzana maiyo ndikaenda Harare kakawandisa waiti chagadzisa hapana chakagadzirwa ndakatizozwa kuti muchato wadi wagurwa mutasa muchato wawo andi awebva wasumuka maiyo webva wasumuka newakomana wake aya waibva waenda kogara wani kwakabva waenda kogara uko ndizozwa kuti maiyo urware ini ndakaenda aikugoni ndikaenda kumuona ndikugoni takacho takubvako kazi kana ndikandabuda ndokumira soko ndauya kubva ona kuti akugara mazviona ini ndikazoenda manje tazotauya ndiwo ndaenda ndikasvika pakaona zvakanakisisa taona zvakanakisa tobva tadzoka mamwe muna January muna April macho maiyo vashaika ina ndibosha ndikuzvibhorani kwatazi maiyo washaika tobva ndauya ndisvika makuta ndobvunza wana maini ndikuenda kufuwa maiyo ndazwa maiyo shakwazi wane twisa ashaika kati okay tobva ndasumuka ndakukwira bhazi vandaenda ndandotora chii sekuru mwana wehanzadzi yamaiyo amaiyo wangu yanga ipa makunde paya kwadakwira tese zvakaenda kumba kwacho tosvika tobata maoko ndabata maoko baba ndombambidza kwa kwapo ndakambosvikira saka takatambirwa kwako ndaiswa pamatongo apa kwakugara otamira aisviki kumba kazi gari ipopo angati kwacho angati iye nyakufoyo nemupini wake tikati wakomana mwaripi wamwe 2 wemaswimiri kazi tu takasoti agara nawo pata pangabve pana panzve umwe wako angarura umwe wakwenyi wauko tikati okay ndagara past 12 ati akoma chindipangize pakaigwa maiyo ndione kudini ndione kuenda tikaza tinokama newe bese maiyo akafa achiti atinokama newe ibva pano tikati sei tinorwa ngezvakadai isusu chindipai mari dzangu dzindabvisa cheme ndapiwa basa kwanzi sekuru iwe siyane izvi hambai kwakubvapo kwasvika padzimani ndikawataurira ndio zvataura unataura nase kwagadzisa ndoenda pagarapo ndikawataurira kwatichagadzisa vazowana ase kwenda ndowataurira kubva ipapo wana mai ndikataura zichagadzirisa mazviona kubva ipapo kusvika nanhasi chidi kagadzisa kwane almost this time kwane almost kubva 94 kusvika nanhasi negwara yacho handiziva kubva 94 nanhasi kusoka ana vamwe vachiti tombona ndine motika kuda kuatakura kwazi ndinokama newe tisiyana nesu kusvika nanhasi kwazi hatina neukama padoko ba newe nhasi hautozivi pakaigwa mai yavo handipazivi nanhasi handipazikane padoko pese kusvika saizi yangu warikukurambidza kuti uende kuona pane gwara maindia ndiwo wafa wacho machi aiwa saka iwe pawakafa chakazokukonesa kuti usvikepo chii ndakaenda kwaka ndinoenda kudai kukazomuka hondo ndiri izwa wafa kawo uyu wafa haana kana mhuri kawo handiti uyu aripo ndiani mhuri handiti uripo wakazofa kechipirika ndiwo une mhuri handiti ko wana sekuru varipi ana sekuru ariko Harare aiwa wakapedzisa kutaura nawo rino ana sekuru ana sekuru akamisa kutaura nawo uyu ndakatofonera umwe wacho ndiye ndakamisa kutaura naye unozi Ravmo really ndane 2 weeks 2 weeks achiti ipa 2 weeks pawisa ndikuti makasimba yasekuru aunambomutaura nenyaya yembe ndiyo ndataura kai ndakamba ndamutaurira kune ndiyo nyaya iri kunoko sekuru inyaya yeyi saka ndiyo nyaya panapa kazi anditi anashadhi vanozvigarira wega anditi vanozviti toona matimbia waitaura kuti isusu nevamwe vakomana vaiti ndimakaradi musoerufu tigadzira zviro saka ndauzwa kuti unoita sei nyaya yacho iyo asi inini hapana zvingaita nenyaya yacho mainini kwakasiiwe andito akasiya mhuri yake saka zviro mune wardrobe nekitchen unit nemubhedha nezvimwe zvinhu zvaingoshandisa mapoto nechichisi right iwe bambo wana uyo mutyini washadhi vari kupi wanoziva panogara pakaita wakatoenda pa pamba vacho paduru pamutazi pacho wakatosvika pamba pacho makasvika perembwe pamba pashadhi ndakasvika ndokuti pamba pake pashadhi makasvika wakasvika padi mhuri yacho pakatanga kutosvika pashadhi uyu nyakufa here
mutwini wacho akazosheka nduti mutwini wacho makasvika ndiko ipo mukaonani shadhi wacho akasata asi nduti havana here wana handina kuona wana wacho ndakaona murume nemukadzi une wana umwe wacho ndofuka saka pandakazoenda mukadzi wacho anga ega akati ini nditoriwo muroorwa akafanana nemi saka hamungandipi mutoro iwoyo wekuti ndekuti nditoriwo muroorwa mirai buya wakomana wacho waripi uri mwana wacho mudoko ndakasukuzoona kai katsvuku na 92 iko mwana wamkoma ye na 92 ndipo ndakumsomona wachipa omba kusvikana nasi right munoziva zvatinoita manje izvo hazvinetsi because nyaya iripo ndoti hamurambi pakasungirira mai akuda kuisawo mangu maroja akwamba haarambi akachengeta rumu iye fanira kunge rimupa mari handiti saka kwenguva yese yatoluza rumu iye akachengeta zvimamubhedha izvozvo neuka aifanira kunge kuta mari yake loss of income handiti mukada kuenda kumutemo munomubhadhara nguva yese yakachengeta zvinhu izvo because hamuna kunge munhu akwasaurara nemaudhurupu ini handiti imimi bambo irresponsibility yenyu imimi yekuti mukwanise kuti right kana kutaura kumapurisa tine zvakaitika zvakadai handiti toda kubvisa zvinhu zviri munhu zviende kumusha kwake handina kuti imimi endai mutakure get me right handina kuti taisei munozaidikutaura handina kuti endai mutakure zvinhu izvo handiti asi zvinhu izvo kuti zvitakurwe umu zvinoda kuti zvichibva umu zvichienda kurudzirwane manditaura imi pamakasvika kumbadzana shati makasvika mukanzi garai apa pamatongo handiti matongo eyo ndiani matongo anga ikwa cha apakwana stindi yachanga ikwa cha waisona butselezani anga ikwa chimuka pambiri wakapusha mbadza kuenda kusava ndo matongo saka pane vanhu pane dzimba dzashadi munodzidini munodziziva ndodziziva butsi handizvo saka haisi dambudziko imi munoenda kumapurisa namai avo handizvo mosvika motaura kuti nyaya iripo namai avo ndiyakadai masituation yakadai kuti zvinhu zvibvumba mechi mamai avo zviendi kumusha kwani ikoko handizvo wachatakura zvinhu izvi ndichataura namemba inchaji iruda ichi ruda zvotakurwa zvinhu izvo nemapurisa zvoenda mumba kwani kwashadi twin brother wana sekuru wenyu wari kuramba ndo vari kukanisa imeseji izvai wana sekuru wenyu hanzvadzi dzamai wenyu imimi ndo dziri kukanisa ivi because dai vanga vari wana sekuru vari genuine nyaya yanga isikafanira kunge yakatora nguva yakareba kudai waifanira kunge kutoka wazukuru yai kuno ngatitore zviro izvi handiti tatora zvinhu izvi handiti kana pashaya anozvida muri kunzwa kana pashaya anozvida handiti zvinotengeswa mari yacho kana musikaidi futi yoendeswa kumaofeneji yotoserwa mwana kana kutoendesa pamunozviendesa mosvika mumusha menyu imomomo mozviisa imomomo zvodini zotsakarira musha mani imomo kana ari ukana nemi ukana nemi izvo zvake zviri pai kuti sei muri kuita sei muri kunayisa mubhedha wangu andinamukona kana izvozvo musingadi izvozvo pamakatorasika pekutanga makafunga kuti magona asi hamuna kugona pamakaona kuti zvinhu zvemunhu uyu hamusi kuzvida maifanira kuti makazwa kuti munhu afa uko handiti maifanira kuti makatakura zvinhu zvese izvi kubudisa mumba memunhu uyu mobva matema mubhedha yese yobva matema mawadhiropu aya zvese mamazvitema zvese bhokisi rake pakati zvimwe pamusoro zvimwe kusaidi uku zvimwe kusaidi mukaonaka kuona chokwadi mwanake wakaona munhu ashaikanzve wakaenda wakaona shati muna 22 anzve wakaona neka 22 esa akapera anzve akanga warambiwa chi anga wakagarira muna 22 macho mwezi waudaka 23
kwakutanga ngwazi kuchisumuka futi chita but 22 kusvika ngwazi Saka ndione problem. dai wakagadzisa nyaya dzacho isasikazivi kuti ini ndakanonoka kuziva kuti munhu wakashayika futi ndasikazvizivi futi Aiwa awiki munhu kana mai wako hauna kuita. tati imimi hamuna problem because maizoiga shandi mainyaya Mai wako wakamuiga. handina ndakasvika awigwa Saka uchadwa muigi. depende kuti 2 weeks mototaura mai Hauna basa nazo. akafa handina handibosha kubasa handikuzve kwamuna mafoni izwa izvi baba Tiruzwa. muruzwa pamunyaedzwa uyo mai uyo makumuita kumubata unga akaita mhosva yekuchengeta amai uzwa mbuya uyo haana kana dambudziko munhu akauya roja rauya kuorojawo handiti woita mhosva dzake woba wopara wosungwa woenda kofira kujeri handiti mbuya uyo ashaishewe maifana unga makamunotomutenda mbuya because dai wanga wari vamweka musi uyo akasungwa zvinhu zvakaite zvodai zvakangoisa kunze kwegedhi hapana munhu yaidini waiblame Asi pacho vanhu chaipo. Mai ava wakazvibuditsa vakataura kuti hama dzako dzaramba nezvinhu zvazvibuditsa panapa. Boso racho ngere jimi. Uyo mutorwa nini? haatombodzoki ikoko Kuzvibuditsa kuenda zvikasakana zviko hamuna kana problem. kubvira kuenda kuombera Ombera shamwari ndakacheka. ndakachengeta zvinhu zvako iri kwenguva Tedzerani hama dzako. ndichifunga kuti hama dzako dzichakuta ndataura nadzo hama dzako ndaneta hama dzako Ndakuburitsa. kuti zvinyase kuita effective Wamhanye botsa. tibe hamataura nemazita taura nemazita Ningi. ningi Vadasirire. ningi naningi apo kuomesa Enda kuzvibuditse. ndikurazwa musani apa tarisa kubva 1992 anzve maiyo pashaka 94 Zikubatsira mai yavo. anzve waita zviro zvavo anzve hapana enda kamboona bambo Zvikana na mai yavo. mambo Yo, hatisina nyaya tata nebe. hamuna problem ba imimi handizi imimi hamuna chi hamuna problem mutorinoda muzvo renyu rekuti hamuna kuiga mai hamuna kuiga mutwini hamuna kuiga futi mwe mutwini hamuna watoo mweya weri pamuri wowo kuti hamuona nehama dzafa andika muri kuona saka imi munhu ndiri tokusiriswawo ndimi kuti mutorinoda muzvo renyu mutorino chimweya chekuti muri kukandirwa kuseri kwemusha murikuona mutara munhu ndiri kutosiriswa ndimi bambo because mutorine dambudziko renyu rekuti you can't tell me kuti mai akafa 1994 up to today hamuzivi kuti mai akavigwa pavi Ibotswe. chiri kumboti makambochitsvagawo here kuti muzoti sei mai asumboda kuti ndiuyewo paari ndimbotaura zvichemo zvako maifana kuenda pagwara mai wenyu mosvika motaura kuti mai we matambudziko andikusaka nawo ndiwo mai aya onai so 1 2 3 4 5 5 5 chindivhurirai zviro izvi zvifambe izvi chindivhurirai apa zvidai chindivhurirai zvadai onai wana avo vari kundivengawo ningina toti tiwirirane hama dzenyu hadzisi kuda kuzwa ngezvenyu iye ndikada kubvunzawo mai wenyu anga ari munhu kwai ndikatota mai wangu angasi munhu kwai aiwa ndinoda kundizive kusikaitikirikirikazvekuraza kuti mai wenyu anga asiri munhu chii angasi munhu kwai ba anga si munhu kwai angasi munhu kwai ba waikopa zvaita wakadzi waichiti murume anga warorwa ozodzinga murume odai gurupu raidaro racho saka ndizvaaiita iye akarorwa akabviswa mari yese muchato wacho kagurwa kwinyi uku musi wemuchato ndakatoendawo kukoti kwacho kwai ndikatosvika uchigurwa ndiri kwendi kwamutasi Ngatibatsire mai yavo. isusu iye taizwa iyo titonoda mudziko toda kuti utobatsirwa iyoyo asi nyaya yedu hombe yauya panapa Mai yavo. ndeyamai avo kuti toda kuti zvinhu zvamaiwo zvibve chimwe chatokwanisa kuita ka tinoda nhamba dzaana sekuru hanzvadzi dzamai tinoda nhamba dzehama dzamai wana sisi wana maikuru wanaani kana dzichikwanisa kuwanikwa nhamba dzechii dzewana washadhi dziri kudiwa handiti so that vanhu iwawo tikawaunganidza tinobuda nechii hanzi kana waramba kuungana mutemo uriko bambo unoita kuti zvinhu izvo zvinotorwe kumba kwamai avo tirirutsire mai avo zvibude zvonoiswa kwazvinofanira kuita sei because ukaona iyo kana shadhi akakwanisa kuigwa kwamusingazivi akasvika paguva rake hapana chingazoshamiswa kuti maodhropu neuyu zvaendeswa kotsvetwa kurodhi chii aiwa ndikubvunza wako chinozoshamisa chii kana kuti shadhi wacho chaiye hamuna kukwanisa komuona ari kujeri hamuna kukwanisa komuiga
Dave wacho amutozivi nepakawigwa, amutopazivi. Ashadi wake Akukunzera zvese munhu ndiani? Ari kukonzera zvese zvokuti muchange muchitsvagwa mese muchiunganidzwa ndimba yawo ndiani? Wakusungirwa odrop. Dave odrop yake ndiye akushandisa kuti mese muungane muite vanhu kwawo. dai pane icho mugona ndinyorera inini ndoedza ndosvika ndopa mukadzi washadi wacho ndichiti wana wako audikana. Aiwa, izvo zvese totozviita zvese izvo. Where's my hour? Tapedza netsamba yonenenda kwaruda ndosvika pamwe pacho nditudikana toenda tese kwaruda. Andisida kuti mai awo amboiti waitongo mwedzi zvinhu zvomba mawo. Woti kapu aitsamba inini ndinoenda straight kumba kwacho ndotaura mukadzi. Imimi zvekusawirirana kwenyu chimboisai pasaidi. Chimbotorai zvinhu zvenyu muisa. Asi chandandiri kukumbira wana sekuru wako ka. Dai ndavaona wana sekuru wavo ndambogara nawo pasi wana sekuru wako. Chimbowirirane chaizvo titakidzane kuti upenyu hwakamira sei. Wana sekuru wako warunakirwa neHarare, asi Harare inokwanisa kuwapisa wakashayiko kuenda. Urikuzwa ndutaura? Zvichadzoka kwaari. Because chinhu chenyu izvo mamiriro akaita musha wenyu unotoda kuti mumbogarisane pasi, mombofamba, mombofumwa mese mune mhepo dzisina basa. Mese munombofumwa. Because mweya muinawo mese hapana kuti kuona une mweya wekuenda mberi. Mese mune mweya kudzoka kumashure. Zvakatangira pana mai wenyu. Ndiye twabukosa. Kuti mai lesson kune wakadzi muri pana. Lesson. Musangoti pese Jadabu wasiya mwana apo, Jadabu wasiya mwana apo, Jadabu wasiya mwana, Jadabu wasiya mwana. Zvakunetsa mai. Izvo zvizvo wafa. Andizvo. Wafa izvo zvizvo. Wana ndiwo wakusara uchitambudzika manje kuti toita sei. Wana wasara urusara kuti uyoyo munyasarandi. Woti munyasarandi. Mundewere, Mukaranga, Samanyika. Wese warubarwa ndimai umwe. Makauchazi anowirirana here. Hawabatirani zvinhu apa rukonzesa maproblem ari necessary. Wakadzi mazuva ano zivai kune zvakawanda mazuva ano zvinoshandiswa. Fara hako asusa bare. Munuzwa? Mwamuri kuona hurumende iri kuisa mese mukaenda nematoilet, every toilet mune condom. Ukaenda nepamusoro pemalaiti kune condom everywhere. Makondom evarume ewakadzi zvese zviriko. Itai wakadzi kwawo. Because muri kuti wana wazosara wachita sei? Wachitambudzika nezvinhu zvamunoziva muchifunga kuti makangwara. Ende gadzikanai marriage ngaikufadze. Marriage igadzirise iite zvaunodi. Zvaunoda. Musaite makaro neupenyu hwakanaka. Upenyu hwakanaka ndiwo unougadzira. Musaite ruchiwa nezvepa next door. Itawo zvako, hapana chinoramba. Kuno ukazwa mwana azawane same mai uruti mai waida makaradi. Minzi kuti vakatoparana nemukaradi, akarara nemurungu, panobuda mukaradi parwa nemunhu murungu kana nemunhu mutema. Aiwa wakadzi musadaro please ndapota. Izi nyaya dzakadai hadzina kumbonaka bai. Nyaya idzi hadzina kumbonaka wana mai musambozviite bai nyaya hadzina kumbonaka. Hadzina kumbonaka ba. Nechirwere chiriko mazuva ano munopera kuuraya wanhu. Titesere wakadzi. Titesere. Ileseni. Yekuti kana kuti nekuti ndafa zvangu zvandibva hazvikubviba zvinokutera nemuguwa. Izvi zviri kutera muguwa izvi. Ukaona mwana wakabara achadza kuziva kuti how many years? 24 plus 9. 33 years. Mai afa asi mwana haatozivi kuti mai acho akawirwa papi. No, it's not right. It's not. Ngatidai so imi mai chiita izvo tataura bambo. Mbodigadzirawo tsamba munotopiwa tsamba. Tsamba payo ndoenda nayo. Yobva yati wana sekuru, wana washadi, yourself anditi. Mobva maenda kwaruda. Ambuya.
patinopedza wiki rutedzera munofanira kunga mayasvika kwaruda aindi zvatoita ndegona kuzviita munoona PR officer uchi ndairo zviita mangwana choitai mangwana because last week ndakari kubva basa mova manona PR officer weparuda makadaro handiti wobva atokutaurirai zvekuita ipapo zvinhu izvozvo ngazvibude mbamani Mamaya ngazvibude mbamamaya akasike kutanga munomu zviriko futi zvimwe zvacho vanhu muri kupa vanhu mekugara mudzimba umu muri kupa vanhu mekugara umu mudzimba umu mekuchengeterwa chii dzimba zvine dambudziko rakafanana neiri zvine dambudziko rakafanana neripi munoenda kogara bhuruwayo moti hakuna ere udake pekugara agare munhu iye akafira imomomo hauzopa tsikiba pamba ipapapo paonei tine pamusoro apo panozi pane apo papenzura ndepapenzura zviya apo zviro zvapenzura wakafa penzura haana hama haana chii zvinokongotorwa kovhaiswa mukicheni muridzi wemusha akutadza akarasvika pamba ipapo kozi kicheni yasvika pekudini pekuvhozhoka kupinda zvinhu zvapenzura zvirimo munyasarande futi penzura munyasarande zvirimo nanhasi asi muridzi wemusha akutotadza kusvika papi atotama ndiyo same situation namaya musagarise vanhu wese bamudzimba dzenyu tarisai vanhu vamunogarisa mudzimba munowaziva here kwavari kubva ndiani hama dzake dziite ise kuti ziziwe musandogarise vanhu bamudzimba umu wamusikadini wamusikazi chiite izvo taitaura baba mangwana zviro izvozvo ndikanyora pepa mangwani ndozozviita zviro izvo hazvifani kuita mwedzi babambozvo hazvifani kusvika musi wa20 May ba zvichiri mubamba mai yavo ndoda kutozwa next week mai wavo kutontaura zvinhu zvabuda mubamba mai haana rudzi nemi endai henyu mbuya tuiwe nhamba dzake isai nhamba dzenyu bambo imimi apo zvese dzatikuda apo mwamapiwa tsamba yekuenda naye munoona PR officer kupi paruda then mamapiwa nenhamba dzangu ipapo obva andifonera masvika ipapo ndobva ndatomutaura zvekuita kuti zvinhu izvozvo ndoda kuti by next week zvinge zvabva mumba mambuya aise roja rake rarudawo rimwe aite mari kana ndikasvika mwana wacho asipo mai wacho aripo kuti wairamba mai wacho aripo takutoenda mai unokwanisa kuhwanda nenyaya yekuti ndiriwo mutorwa ndo panofanira kuenda zvinhu izvi asi zvinhu izvozvo kutaure kuti uri mutorwa wako zvinhu izvozvo ndokutaura pekusendeka zviro izvozvo tikutosendeka panapa right endai right thank you right chendai next case next case